Ini ndinonzi Fungaitsikwa. Tinorima tobacco pano. Takauya pano mugore ra2017. Pari pasango pasangana chinhu changa chiripo kana wani. Renge rusango, renge rumbitise. So patakabhenefita from land before mutinga about 60 hectares pano. Ndopatakatanga kurima fodya, ndopatakatanga kuwaka zvimabhani. Takatanga ndichirima 1 hectare. But currently tinorima 20 hectares. Saka fodya it's a game change. Inochinja livelihood yemunhu. Zvino graph rinoti kwirei, unobenefita zvakati one day life inochinjika. You find kuti takazokwanisa kuwakawo mabhani atinawo, tina about 12 barns, ma 6x6. Ndino 2 ma-brand new tractors andakazotengawo pano. Ndine zvimarori zvangu 3. Saka you find kuti ukafarira farming zvinhu zvinofamba zvakanaka. Upenyu hunochinja. Hakuna every cent, chandakaona every cent invested patobacco 5 cents profit. But tingori ka challenge nokuti zvinhu zvaakuitawo zvichiti dhurei. But I tell you my youth kuti tikafarira farming zvinhu zvinofamba. Pano tinorima tobacco. After tobacco tinoisa beans. Tinewo about a hectare each yepotato yetinorima. Maworkers tine about so far tane maworkers about 32 atinotogara nawo pano paprasa. Saka ndo zvinofamba. Ko mhuri yenyu yakakura zvakadini? So ndine mukadzi nevana 3. Vese tikwanisa kuachengeta nekuenda vana vandodzidza kumaboarding. Imari yetobacco iyi, imari yefodya iyi. Ndo patinotowana raramo yedu. Danga remombe tinaro futi pano. Tine mombe about 35 nembudzi 52 My name is Anthony Manyika, a trained agronomist. Agronomists are also working with the Zimbabwe National Farmers Union. I'm 42 years, a young farmer. Tine mombe, Fedline style. It's a breed we bought from Stubbs, our former farmer Headlands. This is a very lucrative enterprise. We are having mombes, goats, pigs, some fish, and also the fowl run, some guinea fowls, road runners, hunger. Livestock production is a very lucrative enterprise for farming. Takatarisa mombe, tinoedza pafarm pano kukata macost. Tinorima chibage, yellow maize, white maize, totenga maconcentrate, topazanganisa, and also they go kumafuro. Mombe idzi kutarisa zvadzakaita kutasakana chibhuru chedu chiri apa ichi. Year in year out dzinobuda dzichienda futi kumapaddocks dzichinofudzwa. Takaona kuti hatigoni kungosairira mombe, kungosiya mari ichienda kumafuro. Wanatsotsi mombe dziri kubiwa, unozongoona dzavangosiyiwa kakasisina. Ndo imwe biggest challenge yatinayo kumombe production. Mbudzi dziri kuti kwanisa kuti pa mari nekuti tikatarisa vamwe vakutiza mombe wachiti kumbudzi. Saka mbudzi dzakuratidza market yakanaka ende dzine zvirango mukuroora. Unozoona kana muChristmas tinoona vanhu vakawanda vachiuya vachitenga mbudzi, mombe mumafunctions. Mombe dzedu tikatarisa sebreed rakanakira kuti riri hard, rakasimbirira mukufura, rinodya zvese mumafuro ende rinokwanisa kukurumidza kuchenja chikafu kuisa munyama. Breed 200 kgs mwana anenge ato nepamwe. Rinodarika Brahman nekuti Brahman rikangosaunzirwa chikafu rinoramba rakadzikira. Asi mukatarisa dziri kudzitenera dzega chikafu nenyaya yekusimba kwebreed rayo ende zvirwere pano tinospraya tega rest nayo
tinoshandisa manepsek tichispreya miswe, mumahapwa, musoro, zvese tinoita tega pano. Iwewe mashoko ape ungakurudzira vamwe vechidiki vari kutya kupinda muagriculture? Sebhizinesi zvinhu zvakaoma kuti ukasadikitira hauwani mari. Izvi zvinoda kuitwa nemwoyo unoda, nekuti dzimwe nguva unorara mudanga mombe iri kuda kubereka, kana yaita challenge unofanira kunge utoripo. Pamwe unodaidzwa uchitafanira kuti mombe ibairwe mainjection. Saka tinoona sebhizinesi mayoung farmers kuti unyase kuti iwa uini munhu ane chido from your heart, chive chinhu chekuti unofarira iwewe pasina kutumwa, and make your hands dirty and make your feet dirty, and the best is to see kuti iwewe kumafuro kwacho kuchine chikafu here, wamhanya here, wagaisa here, watengawo chibage, wamixa kuti crop inge ichiita. And kunyangwe tisikashaya investor kana kuti maloans, start from within. Unofanirwa kuti you risk either to sell your bike or you sell your valuable asset to buy one mombe, and mombe iyaya yobereka, wotoona business rako rakutofamba. Right, inini ndonzi Namo Lazarus Manyika. As a war veteran, takaenda kuhondo tichida land ndozvatakarwira. Right now tikawana munda muno muheadlands, and I'm happy with that. Tiri ipapo vana vangu, my firstborn Anthony is interested nenyaya land, and I'm happy with that. So tinoita kusiya legacy kuvana vedu, but tiri kuvadzidzisa. Takamudzidzisa ane diploma in agriculture, so he's interested nemunda unoyu. Ndotoziva kuti kana dai ndisisipo all will go well, pasina kana machallenges. Munina wake Gift, who is a major street, is also interested nezvimadevelopments epamunda panapa. Ini ndakatangana nemombe idzi from Mbuya Stabs, vanova the farmer muridzi wepurazi rino ratakazopegerwawo isusu, and she had been encouraging me to have this breed yavanoti Fatline Mashona, which is resistant to diseases. So nyaya itongoripo ndeyekuti vana vedu vanofanira kuziva zvatakarwira, vanofanira kuziva chinangwa cheivhu redu iri, varege kuzoripunyutsa nekuda kuombera zvinhu zvisina nebasa, asi kuti varambe vachengetedza ivhu redu, vachichengetedza breed redu ratinaro Mashona types. I'm happy kuti Mbuya Stabs vakasiyirwa purazi nenyaya yekubreedha muMashona Fatline mombe. I'm happy with that. Pano ndinochengeta fish, mbudzi nenguruve, so I'm happy with that. Handishupiki maningi. Tozoonawo ndakuenda kumashops, maybe tinoda kunotsvaga zvimwe zvinodovi chairo, tinorima nzungu dzedu. Saka hatina zvakawanda zvatinoda kumashops, possibly madrinks ndoatinganotengawo kumashops.